ndachembera zvo manje kana ndikabuda muvhidhiyo ndiri chidhara chakachembera ndodina right chinotorai vhidhiyo ndati mawiro amaita pano matibatanzara taurai zvakaoma kufadza nyika yose vanangu asi muzukuru wangu wauya pano akafadza vanhu vemunharaunda ndizvo kule wapa vana madrinks namakeki handiti tokumbira kuti vanhu vakadaro varambe vachiuya mucommunity kusumudzira kutisumudza muguruva handiti tiraramewo tichiona kuti Zimbabwe